Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim-Facebook Secrets and Confessions. Kuri seiko sekwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndine mamessages awo andiri kuda kuedza kuti ndinge ndichiclear. Zvino kune vamwe vanoti kana vakatumidzira maconfessions avo hongu ndinokwanisa kutorawo nguva kuti ndinge ndichizoverenga maconfessions acho iwawo. Zvino kune vamwe vanozodzoka futi vava kutanga kundipopotera vachiti kana usiri kuda kuverenga nyaya yangu chingogara waregedza. Ndiriwo munhu ndinowandirwa, ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichiverenga mamessages yavanhu vakati wandei, avo vanouya nemamessages avo akawanda panguva imwe chete, plus nekaproject kedu kaya ketrenza. Saka sometimes ndinokwanisa kuzotora nguva ndichingopolisha up, then ndobva ndanonokawo kuzovhura mamwe mamessages evamwe hakusi kuti ndinenge ndichiignore. So please be patient with me. Like ipapapa mava kukwanisa kuona mareels panext update zvandakakuudzai, mava kukwanisa futi kuzoteerera maaudios awo anenge achitumidzirwa nana Haiti. Ndo maoptions mamwe andakawedzera mareels uye zvekare nekunzwa nyaya dzinobva kunana Haiti as an audio. Vana Haiti vanenge vachida vanongoenda patrenza kana update yacho kana yabuda, then vobva vatongoita record, then kwamuri kana mazoita update yotrenza app munenge makwanisa kuona maconfessions, kuteerera maconfessions straight kubva kunana Haiti as voice notes sezvatinongoita paWhatsApp. That is another option that I have added. So kune avo vanisati ndaverenga mamessages avo, please ndiregererei. Ndichatanga ndakuverengeraiwo message yamukoma vamwe avo vakandituka vakati kana usingadi kuita zvemaconfessions chingogara waregedza, hakuna anokumanikidza. So ndichatanga nekuverenga nyaya yavo mukoma ava. Forgive me for not responding to you in time. Izvezvi it's 1 a.m. ndichirecorda confession yenyu mukoma. Nyaya yavo yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Please post my own story as urgently as possible. Nyaya iyi ndoda kuti inge ichinzwikwawo nevanhu vakawanda, nekuti handisisina makore akawanda ekurarama pasi pano pezuva. Pandakajoina Satanism ndainge ndakaudzwa kuti ndichararama kuzonosvika ndava ne87 years, but kumashure uko pane zvakazoitika. Ndine umwe musikana wandainge ndichida, musikana wandainge ndichida uyu iye ainge achidzidza paUSET. Ndaimuda and I was willing to sacrifice anything for that girl. Saka musikana uyu akabva anditi ini handidi munhu asinganamati. Saka unotofanira kutoti unge uchizotendeuka because unosvita fodya uye zvekare unoita zvekunwa doro. Saka iwewe neni tinokwanisa kuzoramba tichingoonetsana. Sezvo ndainge ndichimuda uye zvekare ndiye wandainge ndichida kuti ndinge ndichizoroora, ende ndaifungidzirawo kuti kana ndikangoendawo kuchechi kuzosvika ndazomuroora, because iye ainge asingadi kuti tinge tichirara tose ndikati kana ndikazongorara naye kunyange ndisati ndamuroora ndinobva ndamupandudza, ndobva ndamuunza kuna Satani. Saka pandakaendawo kuchechi ndakasvika musi wacho kuina vamwe reverend ava vakati vava kutanga kuparidza muchechi imomo. Makangopinda varume vaviri. Varume ava pavakapinda muchechi ndakazvinzwa kuti painge paine vanhu vainge vapinda muchechi. Varume ava vakangosvika vakandibata vakandisunga, asi hakuna munhu akazviona kuti ndainge ndasungwa nevarume ivavo. Vainge vachida kuti ndinge ndichizotendeuka apa ndainge ndisingachakwanisi kuti ndinge ndichitiza. Dzainge dziri ngirozi dzainge dzatumwa naMwari. Vanhu vazhinji vanongofungidzira kuti ngirozi dzinenge dzingori nemapapiro sezvatakangokurawo tichingonzwa, asi ngirozi unokwanisa kana kutongopesana nayo, atongoriwo kana munhu anenge achiita sekunge ari kungozvitamburirawo zvake, but itori ngirozi inenge yatumwa naMwari. Saka pandakaona varume ava vauya kuzondibata, ndakabva ndatoziva kutoti pangu painge pandiperera. Pandakada kuti ndinge
ndakadanidzira kuti vamwe vangu vandainge ndichishanda navo kuti vange vachiuya kuzondinunura. Ivo vakati pavakasvika pachechi, pavainge vachida kupinda pachechi, vaiona moto wainge uchibvira pamusoro perufu yechechi. Saka ine mukati muchechi ndainge ndichinzwa kutsva, kudikitira komana zvekuti ndakazotogumisidzira ndava kumanifesta. Saka pandainge ndomanifesta ndakangonzwa voice rakanditi zvirume rurimi rwako. Ndakazviruma rurimi mukoma zvekuti after ndatendeuka rurimi rwangu rwakatomboita nguva rwakazvimba. Ndainge ndichingorarama nemayogati nekuti ndakaita mwedzi wose ndisingakwanisi kana kudya masolid foods. Saka kuruma kwandakazviita rurimi kwainge kuri kwekuti ndisazomanifesta ndichiudza vanhu nyaya iyo yandiri kuda kukuudzai yekuti ndakajoinawo satanism, uye zvekare ndakaijoinawo satanism. Ndakanamatirwa paya ndikabva ndanzi unofanira kuti unge uchiti Ishe Jesu pindai mumwoyo mangu munamato uya unoitwa neavo vanenge vachida kutendeuka. Ndakaita munamato iwoyo because varume vaya vainge vakandisunga mbira dzakondo. Vanhu vainge vasingazvioni kuti ndakasungwa nembira dzakondo, vaingoona chete ndichingomanifesta, asi in the spirit realm ndainge ndatova musungwa wengirozi idzodzo. Vainge vasingadi kuti vange vachindiregedza ndichienda. Saka ndakabva ndachizongotendeuka ndokubva ndachizotanga kuenda kuchechi kuya nekuda kwekuti ndainge ndichimuda musikana wangu. Saka ndakabva ndachizopiwa punishment, ndikabva ndanzi tava kuda kutapudza makore ako ekurarama. Uye zvekare panguva iyoyo ndainge ndichiitawo zvekutenga ndichitengesa goridhe ndichirarama upenyu hwakanaka. Ndakabva ndachizotorerwa upfumi hwose uhwo hwandainge ndakapiwa naSatani. Ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizova munhu anotambudzika. Hongu ndinoita zvesatanism, but mukaona matambudzikiro acho au andinoita, vanhu vazhinji vanokwanisa kundibvunza kuti saka why all of this suffering, chauri kumbotambudzikira chini? Inhau yekuti Satani pache zvake akaisa curse pamusoro peupenyu hwangu nekuti ndainge ndakaita an oath yekuti ndaisazofa zvekare ndakapfugama ndichipfugamira Mwari nemwoyo wangu wose. Asi panguva yacho iyoyo pandainge ndiri muchechi, sezvo ndainge ndiri musungwa wevarume ivavo, ngerozi idzodzo dzakandibata ndiri muchechi, ndainge ndisisina choice. Ndokubva ndabvuma apa ndainge ndava kuda kuzama kuponesa mweya wangu, nekuti kana vamwe vangu vainge vakamira panze pegedhi rechechi vakapaka motikari dzavo vachitotadza kupinda muchechi kuti vange vachindidzikinura kubva kumarimi emoto ainge achibvira ari pamusoro perufu yechechi, ko inini wacho munhu ainge ari muchechi. Saka zvose izvi zvichiitika, vanhu vemuchechi hakuna kana umwe zvake, kunyange referent, vakakwanisa kuratidzwa kuti there was a spiritual warfare that was happening. Paya pamunotoona munhu achinzi ari kumanifesta, dai kwanga kuri kunzi Mwari vanongokuvhurai maziso enyu emweya, vazhinji maibuda mumuchechi muchitiza nekuti zvinenge zvichiitika mumweya panonzi pari kuitika a spiritual warfare, panenge pasina kumira zvakanaka. Mushure mekunge ndatendeuka, varume vaya vakabva vanyangarika ndokubva vakwidza, vakabva vabhururuka vakaenda mudenga. Asi vakangobhururuka vainge vasina mapapiro, vakangoita zvokungobvutwa nedenga. Kana ndichiti vakabvutwa nedenga, chii chakaitika mukoma? Ndakaona chiedza chakadzika chichibva kudenga, asi chiedza ichi chainge chakaita kunge light retoch rainge rakavheneka, but richivheneka sterek ainge ari malight maviri. Varume ava vakatorwa nemalights iwavo vakakwidza kuenda mudenga vari mukati mezvaedza izvozvo, ndokubva vachizonyangarika. Vakati vanyangarika mukoma, ndakasara ndichinzwa kutsva. Saka ndainge ndava kurutsa nekuda kwekutsva kwandainge ndichinzwa, sezvo pamusoro perufu yechechi painge pachiri nemarimi emoto.
ainge achibvira. After chechi yapera ndo pandakatanga kunzwa vamwe vangu vainge vakandimirira panze pegate vachiridza tsamwa ndokubva vasimudza motikari dzavo vakaenda. Apo pandainge ndokwazisana nevanhu vemuchechi ndo pandakabva ndaona kuti chitendero chedu ichi kuna anonzwira umwe munhu tsitsi. Vaifanira kunge vakandinzwira tsitsi kuti ndainge ndatobatwa unhapwa nengirozi, asi ivo vakatoita sekunge ndini ndainge ndazvikonzeresa nekuda kwekuti ndainge ndaenda kuchechi ndichimboenderei kuchechi. Saka ndakabva ndachizobvapo pachechi ndiine musikana wangu, asi relationship yedu haina kuzobudirira because iye akazonororwa neumwe murume, so I suffered for nothing. Punishment yangu mukomanashi yandakapiwa yekutyora mirayiro yegehena, ndakabva ndanzi ndinofanira kuti ndinge ndichitambudzika, uye zvekare ndichatambudzika kweupenyu hwangu hwose, ende mazuva angu ekurarama akabva achizonzi achazova mashoma. Saka zvinhu zvinongorwadza kuti ndinokwanisa kungoudzwa kuti iro rino gore ndikufanira kuti ndige ndichifa, sezvakaitika mugore ra2022 ndakatoudzwa negehena. Pane umwe mukadzi akangotumwa akauya kwandiri akabva andiudza kuti iwe uri kufanira kuti unge uchizofa muna June. Ndaifanira kuti dai ndakafa musi wa18 June mugore racho iroro, but zuva racho rakati rasvika mukoma ndainge ndiri mune imwe motikari iyi yakaita accident kudaro taifanira kuti dai takafira kukwekwe, but mainge muine umwe mukadzi nguva yake yekufa yainge isati yakwana, plus painge paine zvaainge achifambira achibva kuBulawayo achiuya muHarare. Saka Mwari wake ndivo vakamuchengetedza, ndokusaka tisina kuzofa pakapidiguka motikari iyoyo tikamhanyiswa tikaendeswa kuchipatara, asi rufu rwainge rwakatonangana neni musi wacho iwoyo. Vazhinji vanofira mumaaccident vanofira mhaka dzisiri dzavo. Saka ndakabva ndachizoudzwa kuti ndainge ndanzwirwa tsitsi negehena, ndinofanira kuti ndinge ndichiramba ndichiita mabasa angu kana kuri kunzi ndinenge ndichida kuzoramba ndichirarama. Saka inini mabasa angu andinoita mukoma ndinongofambawo hangu ndichizvitengesera nemakula boxes angu. Dzimwe nguva tinokwanisa kutengesa kana kunana First Street Market Square ndichitengesa zvakangosiyana siyana, mafrizitsi. Iko zvinozvi ndatovawo dekamotikari kandakapiwawo neumwe mukadzi uyo ainge ambori ticha kuchikoro uko kwandakadzidza. Saka mukadzi uyu iye akandinzwira tsitsi apo pandakanzi negehena unofanira kuti unge uchitambudzika kusvika kwekupedzisira kuzonosvika uchizofa. Pari zvino ndiri kugara hangu kuEpworth, ndine chimotikari changu chandinoshandisawo patinenge tichifamba ndinotengesa mafrizitsi, mazoe juice nezvakangosiyana siyana, masnacks. Saka vanhu vazhinji vanongofungidzirawo kuti murumewo ari kungozamawo kuti ange achingwavha, but kutengesa kwandinenge ndichiita chose chandinotengesa mukomanashe handiiti zvekuhodha. Ini ndine kwandinotoenda kunozvitora kune umwe high priestess, umwe mukadzi uyo anogara kuAvondale naiyewo musatanist. Saka pandinoenda ndichinotora zvose izvo zvandinoswera ndichitengesa, mukadzi uyu anenge atorara akazviisa paaltar. Kana ari mafrizits ane rimwe room iro rine maaltar akasiyana siyana. Maaltar awa anodaidza madhimoni achibva kugehena. Madhimoni awa kuti ange achikwanisa kuzouya muno munyika yevapenyu anofanira kuti ange achizova an attachment, an object that they will be attached to, also to a person. Saka kuburikidza nekutengesa kwandinoita, vanhu ndipo pavanobva vachizoita attachment nemadhimoni acho iwawo. Panotoitwa minamato nekudaidza madhimoni akasiyana siyana, echihure, ekunyepa, eruvengo, uye zvekare nemamwe anokonzeresa kuti vanhu vange vachizoda kuromba, uye zvekare kuroya nemamwe mabasa akangosiyana siyana. Saka paya pandinenge ndichifamba ndichitengesa, uyowo anenge atenga kubva kwandiri asingazvizivi
kuti anenge achitenga ringava riri freezit, but freezit iri rinokwanisa kunge rakatotakura mweya wemadhimoni zvinenge zvakatodeketererwa. Titori nerimwe album roumwe muimbi iro ratakatombodeketterera makore acho iwapo. Kwainge kuchiri nema-CDs, parakabuda CD iroro rikafamba chaizvo takatorideketerera CD iroro kuti ringe richifamba, nekuti taiziva kuti album racho iroro rainge richazokonzeresa kuti vanhu vazhinji vange vachizova vari vanhu vanenge vasina hunhu. Saka takarideketerera muimbi uyu asingatozvizivi, akatoshamisika kuti sei nziyo dzake dzainge dzofarirwa nevanhu, uye zvekare nanhasi uno variko vamwe vedu vanozviita, vanoti kana kuine nziyo dzavanenge vachiona kuti nziyo idzi dzinopandutsa vanhu, dzinodeketererwa nziyo idzodzo kuti wose uyo anenge achiteerera nziyo iyoyo ange achinzwa nzeve dzake dzichikwenyewa zvekuti anoda kungoramba achingoteerera nziyo yacho iyoyo. But iyi imwe nyaya yerimwe zuva. Saka ininiwo mukomana chindakazvarirwawo kugokwe. Vabereki vangu ivo vainge vachiitawo zvekurima kotoni, uye tainge tiri vanhuwo vainge vasina mari, but vabereki vangu kunyange vainge vachiita zvekurarama, vabereki vangu vainge vachida kuti ndinge ndichizova neka better life. Ndainge ndiri munhu aifarira kuverenga manovels, ende ndainge ndichida kuti ndinge ndichizova lawyer kana kuita sana Ruben Barwe. Ndainge ndiine maplans neupenyu hwangu ndichizviudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizoachieve something zvekuti hakuna umwe munhu mugokwe ainge achieve izvo zvandainge ndichida kuachieve muupenyu. Saka vabereki vangu vaigara vachingoudzwa nematichers pandainge ndichiri kuprimary kuti mwana uyu kana akaramba achidzidza muno muvillage nechipo chake chaainacho, upenyu hwake hunokwanisa kusazofamba zvakanaka, but kana mukakwanisawo kuti anga achienda kune zvimwe zvikoro zviri kumadhorobha, maybe anokwanisa kuita senani. Saka ndakazoti ndapasa grade 7 yangu zvekuti vanhu vose vakashamisika, ndipo pandakabva ndachizoendeswa kuboarding school. Amai vangu vakabatsirwa nomumwe murume uyo ainge achinamata navo kuchechi. Ipapo ndipo pakangotangira nyaya dzose. Ndainge ndiri munhu ainge asingafariri kuenda kuchechi. Takakurirawo muchechi yeZayoja, but ndaiti kana ndikanzi namama handei kuchechi ndaitosarudza kutoramba. Hameno zvandaingonzwa, so ndainge ndisingafariri kuenda kuchechi, the loud music, uye zvekare nekamuparidziro kacho ndaingonzwa zvichingondibohwa zvekuti ndaitoti kana zvikanzi paya vanhu vava kutanga kutamba vachirumbidza Mwari wavo, ndaitotanga kutoridza tsamwa zvichitondibohwa zvose zvinenge zvichiitika. Saka ndaikwanisa kuzongobuda panze, ndobva ndagara hangu panze, ndozotiwo kana ndikanzwa sekunge munhu anenge achiparidza musi wacho iwoyo kana akatonhora, ndipo pandaizodzokera muchechi. Saka chechi handina kumbogara ndakaifarira. Amai vangu sezvo vainge vari munhu ainge achinamata, plus vaizivikanwa kuti mwana wavo anogona chikoro, pane vamwe vekuchechi kwavo ikoko kuZayoja akazoti ainge achida kuti ange achivabatsira, but vaifanira kuti vange vachizopota vachizomboenda kunobatsira kuplot, because iye ainge achigara kuHarare but musha wainge uri kwedu kugokwe. Saka ainge achida vanhu vanozopota vachinorima nekunotarisa vashande kuploti kwake. Ainge ava kutanga kuitawo zvekurima, akabva ati mwana wenyu ndichange ndichizomuendesa kuchikoro kunodzidzawo vana vangu kuboarding school, asi muchapota muchindibatsirawo nemamwe mabasa. Amai vangu vakafara vakarumbidza Mwari, but inini ndakatoridza tsamwa nekuda kwekuti ndainge ndabatsirwa nemunhu anonamata. Apa ndainge ndisati ndatombojoina satanism yacho mukomanashi. Ndakabva ndachizoenda kuboarding school. Saka kuboarding school life was very difficult because ndainge ndiri munhu ainge achibvawo kumhuri kwainge kuchitamburwa. Vamwe vaiti kana vakauya nemipako yavo, ini mukomanashi ndaiwanikwa ndisinawo zvimwe zvainge zviine vamwe
avo vandainge ndichidzidza navo ndini ndaitozivikanwa kuti ndinogara ndisina mari, ndinogara ndisina kana chouviri, ndichingorarama nekukumbira. Apa vakomana vandainge ndichidzidza navo, vakomana ava ivo vainge vaine mari, saka painge paine umwe pakati pavo uyo wandichangopa zita rekuti Tapiwa. Iye akatofa nekuti akapedza basa rake sezvaainge akanzi ange achiita, akazofira muaccident aine vamwe vasikana vachibva kuBhawa, yainge iri mbinga, uye aishandisa vasikana padzimwe mhiko hadzisi dzeurombwa but sort of like marituals kuti tinge tichidaidza mweya, but mweya uyu wakangofanana namweya mutsvene but usiri mweya mutsvene wamunoziva, nekuti pari zvino mweya mutsvene vari kusimuka vachibva pasi pano vachidzokera kudenga. Handizivi kana muchizvinzwisisa. Saka pari kubva mweya mutsvene panofanira kuti pange pachizova noumwe mweya, ndiwo mutemo wemuspiritual world iwoyo. Hapafaniri kuti pange pachizosara pari empty, paine gap. Saka pane umwe mweya mutsvene. Mweya mutsvene uyu wakafanana nemukadzi waSatani kugehena, ndiwo uchazadza nyika yose. Ndokusaka vanhu vasisina matyikira, vanhu vachiti nyika yava kuda kunoguma, nekuti kwava neumwe mweya wakaita semweya mutsvene. Isusu semasatanist tinoti mweya mutsvene wakafanana nemweya mutsvene wamunoziva. Handizivi kana manga muchizviziva izvozvo. Saka pari zvino mweya iwoyo ndiwo uri kudaidzwa. Saka unodaidzwa nemarituals, haungangouyi pachezvavo. Unofanira kuti unge uchidaidzwa nemarituals avo anoitwa nemasatanisti akawanda anobva munyika dzakasiyana-siyana. Saka iye basa rake rainge riri rekuti ange achizorara nevanhukadzi avo vaanenge achirara navo pamusoro pejira dzvuku rainge riine nyeredzi dzainge dzichidaidza mweya iwoyo. Saka ndo dzainge dziri mhiko dzake. Akati apedza kuzadzikisa mhiko dzake ndokubva achizofira muaccident achibva kuBhawa nevamwe vasikana vakafira nyaya dzainge dzisiri dzavo dzavainge vasingazivi. Saka Tapiwa uyo, he was a school bully. Basa rake rainge riri rekungobhula vamwe vana, kuvadyisa kana tsvina yavo uye nekungoita zvimwe zvinhu pachikoro zvainge zvisingatendedzwi, kusvika mbanje. Saka ndakabva ndachizotanga kuwirirana naye mushure mekunge vambondibhula. Imwe temu vakandibhula kwenguva yakareba, but one day akabva achizongoya kwandiri mushure mekunge ndarohwa nomumwe mukomana because vainge vachindiseka nekuti shoti rangu ndainge ndiine rimwe shoti rainge riine zvigamba. Saka akauya kwandiri akabva anditi, unoda here kuti unge uchizova part of my crew and no one is going to bully you because I will protect you from the bullies. Unoda mari here? Ndikabva ndati hongu. Saka that very same night ivo vainge vachigara kune imwe hostel. Ndakabva ndachizoenda kuhostel ikoko. Akanditora, ndakazotoshamisika because painge patori nevamwe mem zvekare nadeputy headmaster vedu. Saka ndakavhunduka, akabva andiudza kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichizotya. Saka mem ivo ndivo vainge vari high priestess wepachikoro pedu ipapo. Ndakabva ndachizotorwa tikafamba tikaenda musango, ndokubva tachizoenda pane umwe muti wemusasa. Ndikabva ndanzi ndinge ndichipfugama. Ndakapfugama mukoma, ndokubva ndaona imwe nyoka iyo yakabuda mumuti, yakabuda mukati memuti mukoma, ndokubva yauya ikapinda ikagara mudumbu mangu. Nyoka iyi inotogara mudumbu mangu. Izvo zvinoratidza kuti ini ndiri mwana waSatani, ndiri mwana wenyoka, ende zvinhu zvatinofanira kutoti tinge tichitofara, tichitofadzwa nazvo kuti tiri vana venyoka. Saka ndakabva ndaudzwa kuti ndiyo yainge iri first initiation yangu into Satanism. Zvimwe zvatainge ndoita nekufamba kwenguva kwainge kuri kuuraya kitsi ndichidya nyama yembishi, nyama mbishi yekitsi. From that day zvinhu zvakatanga kushanduka. Ndaiti kana ndiri kumusha ndaikwanisa kungonhonga mari yandainge ndisingazivi kuti yainge ichibva kupi. Saka musi weFriday woga woga
taienda musango tobva tanoungana pamusasa ipapo, uye zvekare umwe nomumwe aifanira kuti ange achizouya nemhuka yake, kunyange iri shiri, kunyange iri kitsi, kunyange iri imbwa. Taibva tachizodziunganidza zvobva zvachizopiswa zvinhu izvozvo, asi waifanira kuti unge uchizodya nyama. Kana wakauraya imbwa wodya nyama yembwa isina hayo kuwanda, just a piece. Saka zvose izvi zvainge zvichiitirwa kuti tinge tichidaidza madhimoni. Saka after school ndipo apo pandakabva ndachizotanga kugara muHarare. My parents, they could not afford for me to go to university. Ndikauya muHarare ndikabva ndachizotanga kugara naTapiwa kumba kwavo. Vabereki vake vainge vasingatozvizivi kuti mwana wavo musatanist ane misheni yake yainge akapiwa. Saka ipapo ainge aine Benz yainge akabva mukutengerwa. Benz iyi yakatounzwa neumwe muzulu nemurungu. Saka ndokainge katorike kutotanga kutonzwawo munhu anotaura Zulu. Vanhu ava vainge vari maSouth African, vakauya neBenz iyo yavainge vanzi vange vachiuya kuzopa Tapiwa nekuti it was needed for his mission. Saka ndaiwanzokufamba naye Tapiwa uyu tichienda mumaclubs akasiyana siyana. Saka taiti tirimo mumaclubs imomo tobva tato pick up machicks edu, tobva taenda nemabhebi tobva tanorara navo. Saka vasikana ava sezvo vainge vakadhakwa, taiwanzokuenda navo vasikana ava kune imwe imba yainge iri kuHighfields. Makore acho iwawo n'anga iyi yainge ichiri penyu. Taiti kana tikaenda nevasikana ava usiku tisati tazoenda navo kune imwe imba uko kwataizonorara navo, taienda navo ikoko vobva vachizonopukutiwa sikarudzi dzavo nen'anga iyoyo. Saka n'anga iyi yaishandisa tsvimbo yayo ndokuwana kwayainge ichiita masimba. Tobva tachizoenda navo, tobva tachizonorara navo tichivashandisa pamarituals edu. Fast forward ndo pandakabva ndachizosangana nemusikana uyo wandakuudzai kuti ndakaona kuti ndainge ndichimuda nemwoyo wangu wose. Zvandakaona kuti ainge ari musikana ainge akanaka kwazvo, uye zvekare ainge aine chimiro chakanaka. Ndakabva ndati uyu ndinoda kuti ndige ndichimuroora, but handina kunge ndakaziva kuti ndava kutotadzira Ishe tenzi wangu Satani. Ndokubva ndachizonzi ndinofanira kuti ndinge ndichizotambudzika kweupenyu hwangu hwose. Saka zvinhu zvandinotengesa mukoma, I just want to give a warning kuti dzimwe nguva ipo paya muchitofamba mutauni patori nevamwe avo vanenge vatori nemamisheni avo. Sezvandakangoitawo inini ndine misheni yangu yandiinayo. Kutenga kwandiri zvakangofanira kuti unenge uchizvitongera rufu. Posta inyaya yangu ndinoda kuti vanhu vange vachizviziva. Hongu inini hwangu upenyu hunokwanisa kungoguma anytime soon, but ndauya pano kuti ndige ndichiudza vanhu kuti Mwari variko, musanyeperana. Mwari variko. Chikonzero chinokonzeresa kuti pari zvino vanhu vasaona sekunge Mwari hakusisina inhau yekuti mweya mutsvene vari kuita vachizvibvisa munomo munyika vachidzokera kudenga. Saka umwari huri kuita huchiita ushoma. Nyika yose ichasvika pakuzozadzwa nerima. Please tell people kuti nyika yose ichasvika pakuzozadzwa nerima kana mweya watinoti mweya mutsvene wekugehena kana wazobuda uchibva mugehena. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi this is agent. Zvakangooma hazvo vedu we ya pakaipa zvimwe zvacho zvinotyisa zvavanga vachitaura mukoma vedu ava, asi ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Ndichakusiyai muchiteerera chirongwa. Ndichangokupai just a little bit yechimwe chirongwa chevamwe mukoma avo vari kumarondera. Vane magroups avo, hanzi mumagroups ndinotumidzira maupdates enyaya idzo dzandinowana muvanhu. Saka vanga vagara vainewo chirongwa chavo chavainge vachida kutanga. Saka vakabva vachizoya vakakumbira vakati ndinokumbirawo kuti munge muchindipawo mukana wekuti ndinge ndichizopota ndichipostawo nyaya dzandinowana muvanhu. Saka you can tell me what you think in the comment section.
ndichaisa link zvekare mu comment section rekuti munge muchizodownloada Trenza kana musati mava nayo. Amuri zeizei mose kwamuri ikoko akumativi mana enyika arangosita ndirori DJ Omalinga arega tipinde munyaya dzedu dzezuva ranhasi unoyu adzabva kwakasiyana-siyana anyaya yakandwa mudariro pazuva ranhasi unoyu airi kuti iyo makadii zvenyu DJ anzi please hide my identity. Ndiri murume ane makore 36 ekuberekwa akumusha kuri kwa Mutoko. Anzi izvo ndaita dambudziko andava kutoshaya kuti ndodini. Anzi mugore ra 2023 ndakaendawo kun'anga kune imwe n'anga iri kuMozambique. Anzi apo ndaida unotsvagawo zvinoita kuti bhisimusi iro ririka iri ringe richikura. Anzi ndaida mushonga welaki newe chaunga cheche anzi chinodaidzaka makastoma akutanga achiwanda apa kutengesa kwako utengero zvakanyanyisa. Anzi ndaida kuvhura shopu muna November mugore ra 2023 iroro. Saka zvinzi musi wa 13 August ndipo pandakaenda kuMozambique kun'anga yakandipa mushonga wava kunditambudza zuva ranhasi unoyu. Pandakasvika pamba pen'anga iyoyo ndakanze muzukuru wakashinga here. Ndikati hongu sekuru ini ndakashinga. Anzi zvikanzi hande kugadheni mwana hande kugadheni muzukuru. Anzi takaenda kugadheni ndokuona gadheni rasekuru gadheni hombe kana kuti bindu hombe bindu rakakura. Anzi ranga rakazara nzimbe chaidzo. Atasvika mugadheni asekuru vakanditi iri ndiro gadheni rangu kana ndiro bindu ra. Aini ndikatoyemurawo zvikanzi nasekuru muzukuru ngatidzokere zvedu kumba. Atava kubuda mugadheni sekuru vakatyora nzimbe imwe chete ndokuibvisa mashizha. Saka tava kubuda mugadheni muya vabvisa nzimbe iya yamashizha kudaro. Tichingobuda badzi pamusuwo paya vakanga vakabata zvavo nzimbe yavo vachiita kunge sevanodonzva nayo kana kuti vachiita semudonzvo. Ko ndaizive izvi? Anzi hapana chandaiziva mufunge. Ndaiti zvimwe kuvaredza nguva zvetichifamba nguva tichimirira kuti tipinde mumatare sezvo zvizvo zvandandafambira. Tatifambe sekuru vakanodonhedza nzimbe iya. Ina handina kuzvionawo funge kuti sekuru vadonhedza nzimbe. Tatifambe zvikanzi nasekuru muzukuru ufunge zvako iwe. Ndadonhedza nzimbe yangu ndakanganwa nzimbe yangu zvepaya patatakamira. Achidodzokera muzukuru mhanya iwe aundotora nzimbe iya. Anzi nemuzukuru ndokumhanyazve. Ndikasvika paya nzimbe yawanike iripo apa ndakada kuti ndinoibata kudai